ati ndira Ambuya vako. Uninyepi. Ewa Ambuya. Lakini mwana. Leo Mukwasha wangu waishuka na nimkadza kumba kwake. Ndadzoka. Uyariki. Kwairo wanomba kwao. Saka mwana wangu ngoma nakabva mama. Maita diwa kurowa. Ngochiroro panzi. Ndakafa ndamuka inini ndaenda kumba kwedu. Shwenda kasvika ndakamira vanhu vakanga vakamira ndakandasvika. Ngati nai baba tadiwa. Vanhu ndakati awa nende munobata. Vanhu vakati aiwa tinorowa. Pandafamba 2 steps bata diwa vasumuka. Ngochiroro mukadzi wavo. Zvikanzi baba napaenda kumba kwenyu. Ndakati tubata diwa. Pese pamunorowa maita diwa. Munongotukira muchiti amaita diwa enda kumba kwenyu. Makawatura pasango here. Mwana wangu ndinotorwadziwa nene zvamunoita. Aye ndaenda kumba kwangu. Ndakamaita diwa. Tora mwana tiende kupi? Kumba. Saka takabva taenda kumba. Bata diwa kasara wakandituka wakati mukongo wenyu varoi. Endai kumba kwenyu mahure. Ndakaenda nemwana wangu kumba. Tasvika kumba tagara nemwana wangu pamoto. Akabva uya nehembe dzamaita diwa. Akasvika vakanda. Akanda hembe dzamaita diwa. Ndakati amaita diwa. Uku kuramba wakauka. Cheno unorongedza zvinhu zvakaita sei zvasara uye nazvo. Amaita diwa akadzokera unorongedza zvinhu zvake zvasara kumba. Akasvika akarongedza akashupana wari kupi? Wari kumba ikoko ini ndiri kumba. Wari uya kumba. Auya kumba. Paita 3 days. Babata diwa wakabva wafuti kumba. Wakati ndikuda hembe dzangu dzandakatengera mwana. Tadiwa wakatengera hembe dzandakati wakambotenga hembe idzodzo iwewe waimboti kutengerani. Kanzi ndikutodzida hembe idzodzo makapusa stereki panapa. Akutotanga kutoenda kuti ndichauda akana amai wacho kanzi amai wacho kubati ndikuda chati akatengwa nemwana wangu bheti. Ndikutorida takati asi ndozvamukuudza nokupa kwenyu izvozvo. Manje zvinhu izvozvo handite sei handikupei. Takashupana nemukwasha amai wadzokera mukwasha akandora chibhakera paziso pandadonha pasi. Akavhatisa pasi dzokera mumba akavhatisa kana matombo. Ndiyo nyaya yangu inini andapira nayo mukwasha wangu. Tsamba here. Tsamba takato pamusoro ndandasiya. Takabva taenda kwavhoka takanokwira futi dare. Takwira dare. Waudziwa kuti andepiwa tsamba kuti endai munopa tsamba muye kudare. Tabva taenda kudare. Abi yangu hangauye kutsamba kudare. Ini bva ndaenda vandazopiwawo tsamba kudare kwedu. Iwe uchivhiti oh. Zvinokusaunza rakataura kuti. The expert is the prince. Kufunga ndakanetsana nemukadzi wangu kumba. Tiri pakati pekunetsana ndakandibvunza kuti kubva kupi 9 o'clock dzeusiku. Akabuda mumba. Ndofunga mukadzi wangu paanobuda mumba harairi. Akabuda usiku paakadzoka ndakamubvunza kuti kubva kupi anakwanisa kutaura. Akamubvunza kuti kubva kupi anakwanisa kutaura. Azomubvunza kechipiri kubva kupi akatanzikwa ndinobva uneinapo indosandibvunze ndakati saka tadzi kubvunza asi unobva yaregere pamba panopa. Ndokatakatanga kunetsana kapo ende shuwa amai avo vauya. Amai avo vandakandokubvunza kuti nyaya yanetsa. Wangosvika nekuti wakatongosvika ndichinetsana nemwana wavo. Wakatongosvika nekutotanga kutotikwana ende chakasara ipapo hachine mudzimu wachenu. Ipapo wakabva waudza mwana wavo kuti handei rongedza mwana kuti ende kumba uyo haana mari. Warongedza wapakati wari murodhi kuenda mumba kwavo. Wakabudisa murume wekuti hanzi mwana wangu musamubvunze kwaanobva ende iwe hakunei nazvo hausi mukwasha unobvisa mari. Amai zvamutaura mukuzviwana kupi? Wakabudisa mashure wekuti hanzi mwana iye wakazvare hasi wako wakadzazivisa mimba siri yako. Pamashure apa ini ndakatomboenda kudaro wakatombondiendesa kudaro ndichiramba mimba iyo. Pamashure apa wakatombondiendesa kudaro ndichiramba mimba iyo kuti mimba haisi yangu. Apa nhasi uno wakazotaura wewe kuti hanzi mwana hasi wangu. Wakataura kubva amai wacho nemwana wavo nevamwe vari kuambuya wangu. Mangwana acho ndakabva ndaenda kumba kwavo ndichiti ndipe zvandikatenga kubva 1 kusvika pa9 months zvandikatengera mwana preparation. Hawana kwanisa kuti vanhu vakazvitengerei ndakadzunga ini. Vakakutuka hapana chakasara vakati kudi. Vatukana zvakawanda. Inzwa prince. Ambuya vako vasarangura zvinyadzo muno handiti itwa kwawakaita. Iwe ambuya vako sanangura uchiti iwewe vakadai noti amudarika. Vanokuvana kuti machende yako nimboora.
Abantu lazima magarira pfumba yona mberi kwapa mfungi magarira pfumba. Right. Somebody guys, please. Someone yako ndakuda kubvunza. Someone yako. Iwo murayiro sambuya kana vakatadza zvinoitwa. Apa ndikazoenda mumba kwavo ndi. Iwewe wanga wachirwisa anonzi wakadii. Ndopakasvika amaika. Right. Amai vakasvika chidii. Vanazvo vakataura vatongosvika nekutwana panguva iyo. Iwe amai vatuka. Mukwasha. Amai vanoremekezwa sambuya. Hungu zvavakaita zvakatadza asati amenya mhosva yavo. Iwe murayiro unoziva kuti kana ambuya vatuka hakuna anasi kuna tetere. Awali. Wakaenda here. Atimwirire zveti. Wakaenda here. Unaenda murayiro. Saka wati iwe please. Unomhosva yekuti wakatuka ambuya vako. No statement yavanyorosa panapa sure wakatuka. Aiwa katakamukani kunoendawo kunoenzaniswa. Ati kunosamba yakanyorwa. Kusamba wakaenda here kudariro samba kudare kwandaidiwe kumusina kana hama. Shimira hako please. Tipeti zvanya mutukwa. Samba yakamira sei? Mudzekari mugari wePaulo ngafamu. Mutambiro padare renyu ane nyaya yake nemukwasha wakanzi kamuti. Mukwasha akarova nekutuka mbuya wake akazovapotsera matombo pamba pavo. Amai avo takamudaidza kudare redu repavho akaramba kuuya kudare. Tikambomutonga gore rakapera nenyaya dzimwe chete idzodzi. Nekudaro chimboshandaiwo naye. Isu tamukoni tatendemisa pavoka village. Tigede Solo Samuel kuti twatondibhadhara ukandirowa ukanditukana zvinodzindira ambuya vako. Mamutora panjani. Angacherera kugara pasaba ke. Pana ambuya apa. Mai ukukomana. Mamuda udaira. Nyama ndo. Ko indiano. Naye washamwari waingwa nyana. Uri kukulina. Ndikuona nini ambuya wake vari problem because waitora mwana wavo nguva isiripo tokatingosaka mukomana obvunza mukadzi wake unonzi kubva kuvanzisa bhuzi vaunobvisa mari handinoti zvinoita weita mina ndikuda kukubvunza ukapfeka nona vakadzi vako hembe zvinona handina kuti ukapfeka nona vakadzi vako hembe vakafamba kusina kupfeka zvinonakidza zvinakidza vanhu vaidhura taura ambuya vako amukurungaiva ndavana vati kudi vato vakatukwa nemukomana vakatuka kuti kudi mukombo wavo saka kana munhu achiuka kana munhu Masiya zvimweka. Vaipanomese muri mahure. kana munhu achituka kuti mukombo wako akuzavaosuka iko ndo pakazvaramana wacho wakuinza naye pamukombo pacho saka ungedza uri wakudi I'm asking you dai wanga wachizikumbira mukunga pakasunga mwana wako kudare dai wakaenda kudare wakanoti ndadare iro wakatinozi zvakatagare pasi kana uchitaura kuti munhu paanosvika igwazo kutaura nyaya yekutaura kuti mukonga isi nyaya yefani kana mise chenapa iwe chokchoko public shouting ndiyatisinda munyika muno mogara pasi tozopinda takisiya zvipemwe kesi Ndeda inogara wakamba. nosuka kuti mukombo saizi yako wakamba zvakati zvatukuchegarira gara pasi shatana Tasau. fako notuka kudaro unotuka saizi yako utunga kuti mukombo Ronald Jeffrey. Ronald Jeffrey. Kama izibira kada rumushikarema pasi pano isanda kuzvaona ipopo unotuka Ronald Jeffrey. fako
hakuna kudaro nenokedza vanhu vakakuberera zvana mukadzi wauri kurara naye vakatsvuka ziso kaambuya mauchiona so ukavarwera chi vakakuzvarira mukadzi wauri kurara naye apa musoro kutarisa uri nyandaro kana iwa unakuita mushei wese fana kuraya mwana wako munhu anoita mukuru zvaanoita dai ukono ndo zvazaita nyaiswa kwasabu ndokuenda kwasabu kuti atitaura naye mukurunga izvi zvakatadzika usarire mwana pasiripo but ndiri kukuudza nai ima 7 zvakaitika zvakanaka achifoti mate imi makatadza kuti usi kugadisa uri mumabiya aiwaka ndiri kubvunza kuti kwakumurora kuti kwamwana kwakanaka saka kuti mwana unyanaiti Tuwa msulungure chenapi judgment. We are in the judgment.